vatakatifu mavhesero etinosvaka 18 kuenda pa20 kusvika 26. Jesu nadzidzi dzake akatomira panzvimbo yakasiyeketere. Aina vadzidzi vake vazhinji nechikuru chavanhu vakabva kuJudheya yose nomuJerusarema nomunyika yeTire neSidhoni pedyo negungwa. Vakanga vauya kuzonzwa zvaitaurwa nokuporeserwa matenda avo. Zvino Jesu akatarisa zvinhu zvake ndokuti, makakombererwa zvenyu navamwe utumwa hwaMwari ndohwenyu. Makakombererwa zvenyu mune nzara zvino kuti muchazogutiswa. Makakombererwa imi munochema nokuti muchazoseka. Makakombererwa zvenyu kana vanhu vachikuendai vasingadi kufambidzana nemi, vachikunyombai, vachipisa zita renyu sechinhu chakaipa pamusana pamwanakomana womunhu. Farai pazuva iroro muchipemberera kuti mubayiro wenyu uri kudenga. Nodaro kuti zvinhu zvakaita madzibaba avo navaprofita, asi tichakuwana iri mapfumi, nokuti kugarika kunako ndiko kwese kwamakatiwana. Tichakuwana